Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwa chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nokurumidza kubhadhara rent. Right, ma1 ndakaudza kuti ndofambira hombe dzinopisa ndo dzandinechifambira chete. 1.1 million zigi, fake zigi in circulation. Pakaipa vakomana vakarova 1.1 million ma1 hanzi paichinjwa system paipa ichibva kuma RTGS ichiendeswa kuma zigi. Vakomana vakaona lupo, vakaona buri, vakati aita kutomora neburira. Handiti kandonyaya ndiri kufambira nayo zvamanje. But before I get munyaya yangu izvi zvamanje ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri pascreen. Handiti ndibate tiite sei tifambire nyaya dzacho, tikushambadzire. Handiti kana une nyaya yaunayo yauda kuripota, ndibate futi pasame number ipapo. Kana wakavharwa mari nemaprofita aya, matsotsi aya nen'anga idzi, ndibate futi neumbowo hwako ipapo, toya nawo paplatform toita sei tova expose. Handiti and then at the same time tiri kuti usachengete mari mumba, mari ngaigare mubhengi ndo munogara mari. Saka vhura account FNB naMichael. Bata Michael, namba dzaMichael ndo idzo dziri pasapa. Handiti motaiwa hanzi naDJ Holly, iwewe ndiwe munhu wacho anokwanisa kutitira sei kutigadzirira zvinhu izvi zviite sei zviendeke. Namba dzake idzo mukuita sei muri kudziona. Handiti saka rega tipinde munyaya yedu iri kupisa zvanhasi, nyaya yedu iri kupisa zvamanje, nyaya yevakomana vakarova zigi 1.1 million. Vanhu vari kuita zvinhu pazimba baba, kana mazogara pakaipa. Saka iyi nyaya iyi ndaiwana muH Metro, ndo pavari kutaura iyo kuti aiwa vaviri vakapinda muwallet Netone vavajuruja mari. Rega ndizviteka diki pakona pano, vakajuruja mari vakomana. Handitika vavaita zvavanoita nemari. Saka panapa toda ngoti tingoverenga 1212 and then totsanangura kuti mari yacho yakambobiwa sei, zvakambonyatsofamba sei, and then moita sei mozvionera mega kuti vakomana vane mutactic zvamanje vakomana vari kupisa, and vakomana vacho vari kutoita sei vari kutoda. Handitika saka rega tidai so hanzi varume vaviri vekukambozuma vari kupomerwa mhosva yekuheka system yeNetone vaba 1 million zigi. Ndo vakomana vacho Martin Lenmore Gona naOwen Gonyora vakamiswa pamberi padare paweekend iyoyi yapfuura iyi vachipomerwa mhosva yekunzi vakaba 1.1 million zigi. Ma1 saka bell wakambonzi aiwa ngawambomira tozovaona musi weMonday. Saka nhasi vapinda mukoti, ndichada nichikudzidzai kuti vazonzi chii, vabvumirwa here kunzi vaende kana kuti vatongerwa vachibva kumba here, kana vambonzi vagare vari mukati. Hamhesva mukono, nunzva tunzva marapa tsetsetse ngadzigare mujera. Handitika havana nzvimbo mucommunity, ndo zvatiri kutaura. Handitika then apo zviri kunzi munhu amhan'ara nyaya iyi ikambani yeNetone Cellular Private Limited, ndo vari kuita sei vamhan'ara nyaya iyi yekubiwa kwemari. Handitika ende vakamiririrwa takaitei chitekwe the regional loss control officer. Saka chii chakambonyatsoitika panyaya iyi? Hanzi vakomana vakapinda musystem ubva vaita sei vachaya mari
vakachaya fake money, imari yanga iri mumhepo isiri mari. Muri kuona sense yacho, ndo zvakaitika izvo. But vakazoramba vachichiita mazva mutactic wavo, vachiita mutactic wavo, mbera ndichinja, vachiita mutactic wavo kusvikira chii, mari yefake iyayi yazoita mari. Vanhu vacho sekuru vanenge vachivhura hombe baba, vanenge vachivhura hombe ende vanenge vachitoziva kuti mawana ende vanenge vatoona kuti system apa yakadhakwa, apa yakaboka handiti. Saka zviri kunzi mari iyayi vaichaya ku500, vanzi vakaita 545 matransfer, vachitenderedza mari ikaendwa uku kuendeswa uku, yazopedzisira yazonoita sei, yazonobuditswa manje mari iyayi. Yabuditswa mari iyayi yakazobuda yaamari. Sauko yakabiwa iri mari yemumhepo isiri mari, it's just a transfer, angori manumbers asina umbowo hwemari. Mva yachaiwa kudaro, mva vaita mutactic wavo vachiita zvavaiita, mva yazonobuda yagwalangwa. Ndo apo pamuri kuona, pamuri kuti pari kunzi ndepapiko zviya, apo pari kunzi ma-assets, vakashandisa mari yekutenga ma-assets, and the assets which are yet to be recovered, and mamwe acho asitombozivikanwa kunzi vakomana vakashandisa chii uyezve vakatenga chii handitika. But mari yakwanisa kuwanikwa ezvino izvi, it's 694 pa 1.1 million yavakaita sei, yavakaba. Then maaccounts akafrizwa, vaona kuti maaccounts aya mari dzirungopinda nekutenderera zvisina tsarukano, chii chiri kumbonyatsoita sei, chiri kumbonyatsoitika handitika. Then maaccounts vanzi aiwa ngatimbovhara maaccounts aya kusvikira tanyatsoona kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei handitika. Saka 1.1 million zigi dzakabiwa ku Netone nevakomana vaviri. Kana vanhu vachisvika pakuzopinda musystem, pakashata kupinda musystem, vobva vatora mari, ende zvinhu zvakaitika muna May enosvita muna June, vasati vabatwa vakomana, vakazobatwa zvavo mazuva apfuura aya. But pesa apa zoti chinhu chavo vakanyatsochironga chaizvo, vaigona kutobaya ne1 million, 1.1 million. Mawan kana vanhu vachipinda musystem yeNetone, what more yeEcocash, and then inonzi Reserve Bank, kwasara kuzongonzwa kunzi goridhe rese rakabiwa, panenge pakashata nditi. Saka ndonyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje yandandauya kuti ndikuratidzei, ndingokuudzaiwo kuti pakashata. 1.1 million yakabiwa nevakomana mawan chaiwo handitika. Saka ndoti kana wanga usati wasubscribe ku.5 Creative Studios, gara wadzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.